One mom. Yeah, Tina mom king. Na mabla. Yes, Mabla imboseka. Jakoma kundiseka basachusa. Mambo jere mzana. Kalafta kakaenda kure. Mawadi hapa. Ayo Tina mambo. Alongside Baba Dani. Yeah. Posto Pim Dick. Mai unaona para mabaji. Manoti mara asta tinawo muno. Ana mabla tinawo. Susu ne gemenzi rangu ne choga ndirimo. Baba Magarazi varimo mazvoratidza kunamata kwakanaka kusina rusarura wa. Amen. Because andina munhu anondibvisa chawakasunga musoro. Utori dare rangu randakatakura na. Mabla achitongoseka zvinoratidza kubatana kwechi kuapostori. Amen. Tiri vanhu vamwe chete. Chete achisarudza. Aiwa Chingosarudza. Unoziva chinhu chakanakira apostori Baba Magarazi. Vanhu vanofunga kuti postori haikomboreri. But tikakomborerwa manje kazhinji zvatinoita manje. Kana ndane mari yekutenga hembe dzakatinakei. Ndauda kutoenda kwadzinoonekwa. Chiro sino chimotera. Ipi? Ai, ngasene. Kwanda kuti vanhu vazwisise kuti takakomborerwa. Aiwa, kukomborerwa pa. Vanhu vakuti vanhu havazvizive. Ya, vanhu vanozviziva. Kunamata kwakangofanana. So kana vanhu makuda kunamatawo muchifefeterwa. Kuna Mwari futi ikoko ngavaite sei? Ngavaende. Kana vakuda kuereswa kubva wadzoka kuno kutobva taita sei? Toeresa. Amen. Handizve. Amen. Amen. Hakuna kusina Mwari. Shoko guriro. Amen. Baba. Yeah. Tinotenda mashoko makuru ari kutaurwa namaproducerera nekuti kuna mata but iwo mabla pepe pamairo vasungano pepe akabhachika alva akakwana video takomborerwa miri yafutunuka ndakazongoona mabla vane dumbu kai from Norway tinenge chichengetwa baba aiwa kuna matawana hapo mbanditi anombochitsika futi ndakaona video kombanditi impostori vana vatoziva kuti video raaitoshandisa pareurura gemenzirere ende rake gemenzire ndirake re serious rutori gemenzi rake hakusi kuti takati sona gemenzi aiwa ini ndakauya nerangu rekuchechi yakauya postori tinenge tinamata tirimo mukati maizvi vabhatu vanoziva kuti mabhula mupostori tinazvo kwese